Makadi muri yeZimbabwe tauyewo panapa ndakamirira Chedenga Foundation yakabatana pamwe chete nepaHasha TV. Tavisitirawo pano pachikoro Silver Hills Primary School iri muno muMangura. I think it's about 20 km from Mangura town. Takaitawo one of the teachers who managed to reach out to us vakati imboshanyayo pachikoro pedu mumbono situation iripo, conditions ane vana pavari kudzidzira, the environment and everything. Saka nhasi ndo patabva tauya kuti tione zvavaitaura kuti ndizvo here. Chengetai vana vangu, chengetai vana vangu, chando nenzara, chando nenzara. Ndinonzi John Chinyang'anya, ndini deputy head wechikoro chino. Chikoro ichi chichitanga tichiuya munomu yanga iri 2005. Zvakanga zvaonekwa kuti pane mufambo murefu kubva kuKotswold ndio kwakanga kune chikoro. Chikaonekwa kuti zvakakodzera kuti chikoro ichi chiiswe pamabhana akanga arapa. Inini by then ndisati ndaticha, ndakanga ndiri school committee. Ndakatovhurawo chikoro icho ndiri SDC. Vabereki vakwanise kuzovaka tumashedhi, ndoto vakagona kudi kuvaka tumashedhi twamuri kuona kuti vavaka tumashedhi tuya kuti maticha anga ari kugara kupi old site ikoko kwatanga tiri kumabhani ikoko. Ndomva tati vabereki maticha ona anapo kugara vakaidzimba. Saka vabereki vakakwanisa kuya kuzovaka tumaflats twedzimba twamuri kuona turi uko tokavaka nevillage by village yaivaka flat yayo igore ra2023 ro. But vapedza kuvaka kudaro kuti vachidzikomplita dzimba dzacho dzive nemafloors dzigarike, vakatadza zvakare kudi kuuya kuzovaka dzimba dziya, vakatanga kurelaxa zvakare. Saka zvadaro uku mari dzatsinyatsikubuda kubuda dzokuti titenge simende yokuti dzimba idzo dziswe mafloors. Saka dambudziko ratinaro manje nderekuti pano apa hatifitawana maticha edu anogara akashota. Mashotera awo ndewokuti kana ticha akangouya akaona dzimba dzedu idzi nechimiro chadzo anobva adzokera, anotsvaka kumwe kuti kwamandiendesa hakuite. Ndichisvika pano zvechokwadi ndakabushamisika nekuti zvikoro zviri kwedu kuManicaland zvikoro zvinenge zviri nane, but ndakada kuti aiwa chikoro chikava zvinane sei chiripo izinokupaine vana ava vanofanira kusimukawo vaendawo pazvikoro zviri nane kana vachinge vabudira mukati medzidzo zvavo. Saka takamboisa effort, nanhasi tichingisa effort kuti vana vanga vachisimukira mukati memadzidziro ese vanenge vachiita. Sezvo manzwa mapasires anga ari pano pachikoro akanga ari pasi zvakanyanya, pane mhaka effort takaisa iyo kuti vana vabudire zvakanaka. Mugore rapera takashandawo nevana vetanga tina magrade 7 vakagona kusimukawo nemapasiti yanga iri pari 8. Dambudziko renyaya kuti vana vedu vatadza kubudira mune zvikoro zvedu zvakanyanyisa nderekuti 1 mumaklasi medu kuti chakotiise machati, vana vakazhinga mwana kuti agone kuerenga. Pane vana vanogona kuerenga nekuda kwemachati, akaona chati mwana akaenda chati zvapinda zvaona zvopinda mumusoro zvobva zvagara imomo, kana paziva mubvunzo arigona kupindura mibvunzo iyo. Asi atigonisa chati paklasi yakafana iyi nekuti pane mhepo ikauya inorova mhepo iyo chati arigari zvakanaka nekuti rokasabvaruka mhepo inorova chati robva radzogara zvakanaka. Plus vana ivavo kana iri weekend ya vakauya kutamba vachia kunofudza mombe vakasvika mine machati ari muka vamwe vasvika pakudambura machati anenge ari mumaklasi avo iwavo. Ine mhaka kuti hapana chakosheuta yakaisaonaka yekuti vana vakaita sei vangadzidzira vari mukati mairi. Zvakare tikatarisa mune mablocks aripo, mablocks edu ane dust pasi, tikaisa machati aripo chati rinohaba dust. Saka pari pekuti vana vakuerenga vari muklasi dust riya rinenge richipfumbuka robva rauya kuvana vakubatwa nezvirwere zveflu nemakuno kuflu mukada kupinda murifu pena pemba mupinda paya klasi imwe naimwe ine vana vari kungokotsora vakabatwa neflu inyaya yedust riri muklasi medu. Saka machati angave mawall chati nemamobile chati kuti aramba ari muklasi yesi tinomboedza kuti angawemo, asi noti panosarapo zopera wiki rinenge ratozara dust. Mwana panoinga chati riya akangoti guma chete fine dust yakutobhuruka yakupinda mumwana. Izvo zvinenge zvachisawo panjodzi maticha nevana kwedu kune TB.
ukaramba uchiri dust ukaramba uchiri fema nguva nenguva mara kuzwa kuti teachers vafa neTB teachers vafa neTB vanhu vaone kuti silva kune varoi apa kuna nyaya kundiani teacher vafa nechi nedambudziko riri muklasi rinenge riri muklasimo. Saka dai kuti vabereki vachimbotika vakagona kuti ita zvakanaka maklasi edu akava neflow akaiswa flow zvayo kuti maybe mungawawo zvina dust haribudi zvakanyanya togona kuisa mamobile chat zvakati mukaona klasi ikaita mamobile chat chiwa ndokuudzai nechido chine matidzai panoka vana vedu vanobudira zvakanaka izvo togona kuyashaka hatigoni kushaya kana 6 minutes dziri kuitawo masuku afana ivo masuku akabudirawo pano hadzishayiki nokuti pano tiri matidzai ese takabva kumacollege ende tisi takadzidziswa kuti vana vanodzidziswa sei. Saka pasina nyaya yereading pasina mamobile chat pasina mawatchat vana vedu vange vamwe vana havagoni kunzwa kana paya panotaura achiexplaina vamwe vana havagoni kunzwa asi anogona kuzobata kana sei akuerenga ari oga ndika paya panenge uchivhaisa paya arege mwana agona kuti sekuziva kuti izvo zvakataura ticha zviya zviya kunyange mubvunzo ukauya anogona kuti sekupindura ipapo. Zvakare nyaya yestationary mabhuku edu ekuerenga you end up seeing kuti mabhuku mazhinji atinawo mateachers copy ticha nekopi ko vana mabhuku chako vanenge ari mashoma kwaari kuti vana kana tikaita bhuku ririmo vana 4 kana vana 5 vanounganira bhuku rimwe chete. Saka vana 4-5 vana vane madifferent abilities ekuerenga pana 5 panogona paine mwana 1 ndiye ari fast reader mwana anoverenga mabhuku averenge pesi yemati muerenge atopedza atogara vachitanga kuti vari kuda kudzidzira kuerenga vari kumanarondika uyu anenge atose anenge akuto deprive nyaya yake kuerenga zvake zvakanaka. Saka tikagona kuona futi mastationary mabooks akakwana kuti vana vedu vange vachiverenga tikati paya ngati ticha waexplaina lesson yake ngatichiende papeji yakati tinyore exercise iripo vana vakavhura peji iya vanogona kuita sei kunyora maexercise from what from the textbook hongu maboard aripo we can write work paboard vana vanyore paboard vaerenge vanyore from the chalkboard asi unoona kuti maboard eri Africa akaita kuti mashoma wiki tiri kuchinisa muclass yakati wandei tonyora board rapera ona vana mwana pachapedza kunyora iri mwana akatozorora kare pachapedza kunyora iri saka tinenge tine challenge yakakurisa zvakanyanyisa ipapo. Saka tikawana stationary inotikwanira maybe zvingagona kutibatsira kuti vana vedu vaite sei vagone kubudira zvakanaka zvakare. Panapa taita futi challenge tikatarira pamaklasi edu etinawo hatina even ICT block ratinaro. Saka kuti mwana timu dziri mwanaka kune chinonzi computer anoita kunzwa nemuromo kana kuona mubhuku asi kuti computer anga achiziva kuti iyi ndiyo delete key iyi ndiyo space key iyi ndiyo control key iyi ndiyo hapana mwana haazvizivi nekuti hapana hands-on inenge iri pazvinhu izvozvo. Saka tikagona kuonawo kana zvikaita zvakanaka mwari akatibatsira tikagona kuonawo ecomputer lab towanawo macomputer gadgets akafanana iwo kana madesktop aya kana tikaona malaptops kuti mwana kunyange tikapaya petike chitaura nyaya kuti wedwe toda kuti tigadzire maslides slide inogadzirwa sei ugadzira mwana ita kudai itauri mwana akaziva kuti okay indi unonzi slide mwana akuziva. Tikati patoda kuti nyaya yepowerpoint vana vanoziva kuti okay ndiyo inonzi powerpoint mwana akuziva atodzidza muita sei kudza nemanipulation yezvinhu zvinenge zviri ipapo. Saka ndiyo chimwe challenge yatinayo pano pachikoro pedu zvekuti tikawanwa nyasha izvozvo zvikawanikwa panoka maybe zvingagona kutibatsira zvakare panapa tine challenge matichers ese panoka toda kuita pursue education ndopanoona kuti mwana ndirisa teacher ndoda kusimuka ndoda kuenda kunotorawo degree ndopinoenda kuita sei ndakutransfer ndoda kuenda kune access yeinternet matown uku ndokune access yeinternet kuno handina access yeinternet. Saka ndikaenda kusvika pane wifi padhuze handiri kamira kuti tinenge takumaticha tinenge tavasikana ndiri kunoku ndikaonawo access yeinternet hapana chingatasao ndiite sei uramba vari panosa teacher uchibatsira uchiitawo study yako uchibatsira vana kuclass manhiri uchiita study yako uri pamba uchiverenga. Kuti titange program iyi takaitanga kuburikidza nekuona vana vedu vanobva kunzvimbo dzakasiyana siyana uye vachibva kuri kurefu. Saka pavana vedu ivava vanosvika nguva yekuti vanosvika vosvika vorara otozobvunza kuti konai wararei waita sei anokutaurira kuti ndabva ndisina chandadya. Saka sevarairidzi takagara pasi tikatoongorora kuti dzimweni dzenguva education yacho haipindi mumusoro mevana ava nekuda kuti vazhinji vacho vairatidza kuti vanenge vaine nzara. Ndokubva tagara pasi ndokubva taronga tikati tadii taita nguva yekuti tinge tichipa vana chikafu tichivabikira. Saka napakabva pabuda kuti tinenge tichipota tichibika from Monday to Friday tichipota tichibika tovabikira sadza dzimwe nguva nemashanks dzimwe nguva nemavegetables dzimwe nguva nebeans. Tinongoshanda nezvinhu zvinenge zviri paground panguva iyoyo zvekuti nhasi ndafara zvisingaite pandaona vekuchedenga vachisvika panapa kuti vatibatsire nenhau yekuti zvizhinji zvacho zvazvakurema nekuda kuti mari chedze dzisingafambe zvakanaka kuti tikwanise kufidha vana ivavo. Saka pakufidha ikoko tinowanzo kuti tinotora vabereki vemudzimba
vanouya vachibikira vana vavo kuitira kuti isusu matisarairidzi tei tiri bhisi tichiticha. Nguva kana yakwana 12 o'clock mwana wese obva aenda ononodya, todzoka zvedu toita malessons edu zvakanaka. Saka ini ndanchiti sezvo vechedenga vapindira sekudaiwo, so ndakona zvinhu zvedu zvaita sei zvafamba zvakanaka, kuti chikafu chedu kana kuchema kwatachiita kuti zvino tariremo nemafuta opera kana kuti chakati chadai, takuziva kuti tikangodai toti vechedenga vedu muripi. Kana kuchirisa nguva yatema yatinoi kwakuchinaya muklasi mamusingadzidzike taitobuda tichimhanya, unombofunga pamwe mvura yakuita sei yakupera, but unoti mvura yakutotanga wotomhanya hapasina kudzidza muswero wese, yaswera ichinaya kuta kutoswera hapasisina, nekuti mabhuku arudzwa nemuchenji hapana kapekuno nekuti hamuna kuplastiwa, saka munenge hamuna on the floor, saka muchenji inenge kuita sei inenge ichidya mabhuku aya. Tomboedza kumaisa pamabhenji, tomboedza kumaisa pamakadbox, but hapana chikuita sei chikushanda. Takatesa kumaECD kwedu maEdmine funds anoda place ende kutambira hakuna. Takambotaura kuti mabereki ngavauye vambotigadzirira, kwakauya nonga mumwe 2 vakatigadzirirawo zvimasiso chichi, but sekungoona kwamuri kuita pakangooma apa vana vanoda sei vanozvifarira, kungoti break rakwana vana vakutofara, kungoti nguva outdoor yakwana vana vanofarira kuenda, but pane pasina zvakawanda zvekutambisa, vanoona vana vakutorwidzana vakuita sei nekuti zvishoma. Saka tongoti zvamauya kudai so vana vedu vachada pekutambira. Takatasa futi kumatoilets edu uku kune problem. Mukuru wedu akamboedza vamedhem Musukumana vachinyang'anya, vakamboedza kumira kuti matoilets avakike nevabereki, yakavakika zvavo, but tikutarisa kuna nevana vedu mawandira vakaita vasikana vese vari pano pachikoro kubva grade 1 kusvika grade 7 vanopinda mutoilet imwe chete gomba 1. MaECD ese vakomana vasikana A ne B gomba 1. Magrade vakomana vanopinda mugomba rachi grade 1 kusvika grade 7 gomba rawo 1. Then maticha oti nedu toilet tutasei zvo tikaona kuti mutoilet vana makutobuda zvisina kunaka, zvisingachationa kuti zvakanaka, kuti haichatoshandisiki zvakanaka toilet yacho, makutobuda honyene kuti yakuzara toilet yacho yazara, saka pamwe dai dzakawandawo pamwe zvoita sewo zvaitibatsirawo. Magrounds edu haana kumira zvakanaka, hatina kukwanisa kuti tiagrade kuti amire zvakanaka, kwacho kuchine miti. Chechipiri tiri kuenda kumasports kwacho hatina mauniforms ekutambisa majezi, saka vana vedu vanenge vachinyara, vanenge vachingofila inferiority complex zvoti havazoperform zvakanaka. Saka dai tatawanawo majezi kunyanya ekumhanyisa, ebhora aripo but agarisa ndeakudhara, saka ndingati ndo chichemo chandandasiyawo. Makanaka Jesu munoshamisa, munoita mnana nezviratidzo, imi munoite mnana, munoite mnana, munoite mnana nezviratidzo. Bureria Jesu makashamisa, makaita mnana nezviratidzo. Kana paJeriko Jesu makashamisa, makaita mnana nezviratidzo, imi munoita mnana, munoita mnana, munoita mnana nezviratidzo. Kana pakana Jesu makashamisa, makaita mnana nezviratidzo.